Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Ndakakuvimbisai kakuti mangwana tichange tichitaura nemhuri. Tinzwe nhau pamusoro paMandi. Ndokuya kwataita zuva ranhasi. Regai katimbokurukura nevemhuri yacho. Tigokurukurawo zvakare. Tiwane umbowo kuti zvechokwadi tasvika pamba paMandi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kwaziwai muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Letwini Simango. Rosikana ndinozwe Chiporukombo. Ndinogara kuno kuChipinge. Ndakakurira muno mapurazi ndichifamba ndichibarawo ndichengeta vana vangu. Ndine mwana wangu unozwe Mandi. Mandi ndakapedzisira kureketa naye 2013. Echiti mama ndakubva mwaMutare washanda kuChikanga. Ndaona rimwe basa kuHarare. Ora musati masvika ipapo tichida kuti mutitsanangure kuti Mandi anga ari mwana akaita sei mukukura kwake kwese. Alright, Mandi nguva 99 ndichibereka Mandi musi wa 15 July. Ndokura ndichingodaroko nevana vangu. Mandi ari musikana ukaita deko renzviru. Akatiwo pambuke zvandakatoita ndo zvanga akaita zvekuti vazhinji vaitoti muning'ina wangu. Iye ari mwana wangu. Ndio first born yangu. Saka zvadaro mwana wakatanga kuenda kubasa. Tichingoita ma communication namai vakamutorawo kuzosvika azosimuka azoti ndakuenda Harare. Ngata zvakanaka December unouya era akatanduya. Ngata zvakanaka sisekuru vari kurwara vakazvimbe mirenje. Ngati mama nichaita kuti ndikutumire mari. Ndoona zvakakoneka ndakati muntu uri kushanda nguva muni panyara ndo paita pashomani. Ndotogara 2014 mama imwe ndakazorona basa ndasvika ndiri kuChitubu. Uri kuChitubu zvakanaka ndotogara. Kubva apapo 2014 paakandifonera muna Machi. Andisi kuzomboreketa naye. Dai ndoti ngekuchinja zvimafoni kwekuti chinofa utenge chitsva nguva mwana wanga asikachazivi namba yangu. Ozogara kusvika 2015. Ozodarika apapo kusvika gore rapera pafa baba angu. Vaingochema hino mudzikuru womwana nyosika uyo pamuzi. Vana vaite mweya wakadai ngoti vairi vana vasikatombozikana kuti vanoita mahambire. Umweni wakona unotozwe zvauri pajopa asi pakafa baba angu panona mai hazi kuuya. Saka vana vairi vaiya nemutsoro yekusauya kumbatso. Inototi mwana uri kumushando. Andizvizivi kuti Mandi akona. Saka ndo mahambire akaite mwana wangu eimuruka pano echiende kumushando kwake. Kuzotoshamiswa ngechishamiso choguma chinechi. Ndine mai vaMandi. Zvokuti tine here vavakidzani vanokwanisa kuti tsanangurawo vanoziva Mandi. Asi kuite kuti vantu vazhinji vandakagara navo mukoponi ngenyaya yemapegi vapararira. Umwe ngaumwe unogara iyo, uwo unogara iyo, vazhinji vakona vati wogara kwake wogara. Saka kuti uzotanga zvokukurudze muntu mwakaemapo kudai. Zvinotore nguva. Asi vazhinji vakona vamweni vanotozi baba mwaona mambo mwahamba nawo. Vana vangu veshe vanovaziva. Paakabva Mandi uyu mukomana anga akura zvakadii? Nguva 2005 October 2005. Alright. Ndakuya kwauri mwanakomana. Ndechida kuti unditsanangurawo maziro aunoita hanzvadzi yako. Nyange zvazvo paane nguva asi ndinozoti unokwanisa kuyeuka kuti sisi vangu vakaita sei, ziva zvavaifarira nedzimwe nhau dzauchiri kurangarira dzakaitika uine hanzvadzi yako. Nekutobva kare kwese handisaitonyanya kutogara pamba zvekutoti handina stori yasisi vangu kandoziva. Ndaitobuda ndichitoenda kubasa. Totapa tinomboona stori yasisi vangu kandotinyatsotoziva. Kutobuda kwaakatoita ndasitongoitokuzwa kuti abuda. But ndasingatozivi kuti ndo zvakazitoitika. Asi wakambovaona? Ndakambovaona. Aha. Makapedza kusangana rini nahanzvadzi yako? Kubva 2014 pakaita 2014 ipo tichimusoro kwaigara mbuya musoro pakomoni pamusoro ndopataro pesero wasangana ipo. Uchiri kutondera here kuti hanzvadzi yako ndezvipi zvayaifarira? Ndichacherechedza. Okay.
nemukwasha wakamboonana mukwasha upe uyu vakatotorana zvino havatorina mwana veshe nemwana wangu utori nevana vakewo vairi handi mwana wakazvimba una babake waanaye kumushana una babake nouyu havasatoti vaane mwana veshe uyo uno kutodaidzira ngenyaya yechana chemukadzi icho chinorwara ari kupi mwana wenyu anova une kwaarumba ngendaa yechana chake chiri kurwara pana mbuya vaende kotsvaka kudai vangatidetsera ngenyaya yechanacho chamaona chiri kurwara zviro zvakona zvinoramba zveidaroko turikidza uri wega una nedhodha raunorumba naro ndo zvanazvo kuti ona izvo apana nekuti sei manzwa ndichitaura kudaro mama amen veruzhinji ndizvo vane mufungo wokuti sezvo mambonzwa zvataurwa nemhuri ndazvizwa kuti vanhu vari kuekta ndizvozvo uyezve kune vakatosungwa ndofunga vana kukutaurirai vemhuri yavo vari mumaoko vemapurisa kutaura kuno ndizvozvo saka vane mufungo wokuti chiremba akabatsira varume ava ndewe feki kuda akabatsirana nemi kuti mugadzire nyaya kuti mugozoti pano ndopamba pani pamandi. Saka kubvunza kwangu kunoita kunge nini ndisiri kugutsikana kuti pano ndepamandi kana kuti asi tiri kuitira kuti ruzhinji rweZimbabwe runge rwine chokwadi chokuti zvichokwadi. Ndosaka manzwa ndichibvunza kuti pane dzishamwari here pane here vavakidzani vanokwanisa kuwanika mudhuze vatingakwanise kukurukurawo navo vachitaura kuti zvichokwadi Mandi taitamba naye Mandi akamira akadai. Dai kuri kuti mukoma zviro zvakatanga kunga zvataurwa ingadai takadaidzira vaakatamba-tambawo navo. Hino haungachazii kuti mwana wako abanoya wakazoroorwa kuri kuti uone kumusanganisa. Vona vanonga vechiti haya vasi kugutsikana ngoti Mandi waguma kumbatso kwa pfungwa airovi isati yapedzerwa zveinoda handizvoperana mutandi. Ende kana waone pfungwa yakukombe pamuzi mwapona inini ndemene ndinyari pana ndisandagutsikana kuti mwana wangu wakadini. Izvo zveshe ndiri kuzviona asandise ndadini ndagutsikana ngokuti handizoguma kotonde godo rake. Ena apedzerwa ndochibvunza mwana wangu ndochidini kuti ndiziye. Zvakanaka mai ndazvizwa wabuda ere mumuzi mwevantu kuti vantu vaone kupora murutsva mwavari. Ngoti vari kutsva ndi mwana wangu vari kutsva ndi. Munofana kudzimwa muriro. Usaramba uchibaka. Ndokuti vantu vapedza zvirongwa zvavo. Ukasara zvo uchibaka kubetu pfumva izi kudi. Aizi kupera. Saka ndinofara kuti kuvazhinji veZimbabwe chiro chabuda chaite kuti zviro zvijeke. Ngavagutsikane zvavasangana nazvo. Asi handinga vatonge ngoti vande umbo hwakakwana. Munguva yamamusiri kuona mwana wenyu mhepo yake ndo yazobudira kumhuri iyo. Imimi hapana here hope dzamaimbosanganawo nadzo dzaita kuti muzonyumwa kuti mwana wangu mupenyu iye? Ndingati inini kuruzhinji kuti rwezwa kutambudzika kwangu chaitika ngechiri matambudziko andaisangana nawo ndiri mukurota ndine marufa ndaitodhibana nawo padhuze. Saka ndaifungidzwa pamwe ndo zvimwe zvandaisangana nazvo. Saka handina kufunga ndikati mwana akona noti udai mwana une jaha rakwe uchatouya nejaha rakwe kana kuti uri kumushando uchatouya kubva kumushando. Ndo pfungwa dzandaingosangana nadzo mukurarama ndati dai uchauya rakwe. Hamuna mumbogara makafungira kuti zvimwe mwana wangu akafa? Handina mboita pfungwadzo ngoti kuti ndifunga kuti dai mwana wangu akafa kunge ndine mazwira kana ndaendawo muzviprofita kozi mune mwana wangu akangarangaka mwana uno atichaone bvute rake ndoti dai wakafa. Hina handina zvandaisangana nazvo matambudziko andaingorotera ndo vaienda veshe vari pano ndosara ndakadai. Saka handina mboita pfungwa yekuti mwana wangu akafa. Aiwa tinotenda kutozwa ndiye echitouya zvinotoiko zviturujisa ega mai wewe handichiriyopi ndoti Mwari mwazviona zvichiita baba angu akafa wani mai angu vakafa wani kuchitozwa ndiye kubhuta ana sekuru akona ndo vaita kuti muzaya chiuya ndikuziye kuti wapari. Baba vaMandi vakashayika rini? Baba vaMandi havana kushayika. Baba vaMandi ndakasiyana navo. Vana vangu veshe ndingangoti mukurarama pamunoona vana vari pavane mutupo yakasiyana siyana. Undisi mango kone bhete rake rinonanga nemutupo wangu ndakada kuroorwa zvochooramba ndochoona kuti dai ndikanyati ndigare mangwani nomuka ndirwara ndinooneka ndiani ndaingoti wandadana nawo naye ndibare vana vangu
wandadana nawo nendobara vanangu ndiona hangu namba yangu yandikwanira ndoenda zvigarira pamuzi pababangu ndinoto vana vangu veshe nototorese zvitupa zvangu ngokuti ndini ndinogara navo vakanyafa ndinotsira ngokuti ano baba kona ndingachavatsvake ndinovatumba pana nekuti mhepo yemufi yaimbotaura kuti ndiri nherera ndizvo kwamasawa yaitaura kuti ndiri nherera saka na baba vacho variko amai variko tingati panenge pachine unherera here chironzo chiri kutaura mai ngechekuti ana aya ngeekuhura ndiyo zvemene ati munasozwa chindau chokuti ndaindononga vaitozvigarira veitamba nevaisa mwana wabarwemwo nguwa oendazve pano umweni ubari mwana nguwawo saka kunozwi uinterera unoti ndiri nterera ngoti ana baba una mai saka vana vavo vaindohamba ibara muzimbabwe muno ndaizviraramira hangu ndeibara vanangu chandaizikadi ezi ndaida kubara hangu vanangu ndichakazvigwinyira zvinezvi pandakadai pa ndichademesa ndoda kumuna nda kutoningira vana vangu imimi vabereki venyu vakashayika zvarini ndichitarisa mai nababa venyu? Mai nababa vangu vakafa gore rapera paseri 2023 2022 ndo pashayika babangu 2023 gore rapera ndichibika makuwa avo asi havana kumboshushikanawo here kuti ko mwana wedu aruramba achiita vana asina kuroorwa nyaya yakatongawo sei? Unotanga uchashushikana semubereki zvakafanana kuti magariro andakaita pana ndi muri kuona vana vangu ndine vadzukuru vana vazhinji munamba vadzukuru ana mai acho vanototumba veiuya nawo asi handikoni kuramba ngokuti nguva imweni chakatotangira pendiri kushata chakanditadzisawo kuti ndisaite mbatso nguva imweni ndochodaro nevana vangu ndoti ndikanyazvirwe mwoyo ndoda kuzonyaradzwa ndiani baba handichina saka ndinotonga ashira vaibatikana kana mukufa kwavo vaitobhuya kuti vana ana havanoda kuzomboguma ngei. Ndofunga muri yeZimbabwe mazvinzwa masoko ataurika sekuti tuma kwamakaita ndofunga manzwawo ndaedza kubvunzawo vabereki asi mama vaMandi vataura kuti sabhuku atauya nawo wedu ndovanotomuzivawo zvakare mwana wavo. Ningati pamasoko amakandituma ndomatsvagiro andaita zvakwamuri kufuka akana kuwarira. Ndiri kuti inini ndiri mutape njanje uno kuchipinge. Mutemo wehurumende unoti munhu ega ega wapara mhosva anofanira kusungwa. Saka ava apana munhu wakawaona vechiuraya muntu. Vaita okutumwa ngomuridzi wakafa kuti ndiperekedzei kumba kwangu. Saka nyaya yemuridzi watore vanhu vake kuuya nawo kumba kwake aichiri mhosvapi kune matare angava kutobatsira kuti musangane navabereki mwasangana mwotaurirane zvinode mufi then zvogadziswa zvopera. Right, ini ndinoitwa John Dube ndichisenza na Chief Mapungwana. Right, nyaya idzi dzinoitika mukati mwenharaunda idzo dzakadai nedzatakagarira pano nhasi idzi dzekuurawa kwevanhu munhu asina kuonekwa osodai asi pedzisiro razvo nenyaya yekuti ngozi dziriyo asi nekuda kwekuti mukati mwekugara tine mararamiro akasiyana. Vamwe vakushandisa unotozwa kutotaura kuti zvengozi yekudini vanhu ngaende kuchechi zvinopera izvi asi nyaya dzakadai ngeidzi adziperi. Tinosangana nadzo mukati mwemadare tichitonga munhu echiti nyaya yekuti vanhu havadi kunamata ava saka veiteerere kuti kwai toti kwai munhu wafa wadi watofa varova asi nyaya dzakadai idzi tinoti kutende ngozi kudini kuiripa ndo zvetingati kune ruzhinji rwekuti nyaya dzakadai idzi totodziti dzinoda kunyasa kutodzibatisisa nemwazvo kuti vanhu vaone kuraramawo zvakanaka mukati mwemhuri mukati mwemadzinza tingati ndo pendingambosira. Ndinonzwa
chief nezuro vachitaura vachiti hanzi dzimwe nguva panogona mbudzi inogona kutotungamirira vanhu kunosvika pamusha wemufi ameno mune masoko amunoda kuwedzerawo tichitarisa dzimwe nhau dzagara dzichiitika munzvimbo muno kuti zvinoifamba sei. Tichadzoka zvakare motiudzawo mhinduro yenyu pane mbudzi. Alright. Zvinhu zvakadarozvo ndezvekuti munhu anourawa ari kunzvimbo yakadai ngeiri kure, asi mwozotadza kuziva kuti kumba kwake ndekupi. Ndo paanokwanisa kuti unobatwa nachiremba, abatwa kana kuti abatwa kudaro obva agara pambudzi. Mbudzi yona iyoyo, mbudzi iyoyo inogona kutotera mbudzi iyoyo kubva kwemunotobva mwetitore mbudzi iri pamberi imwe chitera. Kana yasvika pamba pachona paanosvika yotosvika yatorara. Munokona kutotera mbudzi, zvinoitika futi izvozvo. Ndositombosangana zvenazvo zvinhu zvakadaro futi. Ameno mune masoko ekuwedzera ipapo. Ini ndiri Mutape njanje tinototsigira zvikuru ngekuti zvagara zvichitoitika kubvira kudhara. Takabarwawo zviriko. Ana baba edu aitotitaurirawo tisati takura, tisati taziya, kusvikira tazopindawo matare azvo teizvitonga. Chinonyanya kuitika ngechekuti shuwa kuziye kanyi kwomunhu aungakuziyi ndo zvinozopare kuti pazwi iye mufi ndiye anotaura ega kuti muti zvakati. Akati ndisei pambudzi, vamwe vanototore zviro zveshe zvakakwana osungire mare nemachira osungirwe mbudzi yacho iyoyo kwakutohamba nayo. Parabirira mwata mwomuka mwenda kusvikira mwaguma kwamunoenda nembudzi iyoyo inozomutaura ega kuti ndo panapa yotovata zvataura Mutape Mapungwana. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana. Tongai tinzwe. Handina masoko akawanda, asi ndisati ndabva mune ino nzvimbo zvakare yeChipinge ndakuda kumbosvika kwachecheche uko. Kune imwe nhau zvakare yengozi. Kune vakaponda munhu. Toda kunonzwa kuti zvakafamba sei, zvazobuda sei. Ndinotenda nenguva yamandipa amuri yeZimbabwe, asi ndisati ndaenda chandongoda kukuudzai chete ndechekuti munhu haurawi sehuku. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Endru neshamba toonana mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. No.